Artwellic touch. Max Pain, Max Pain, Mr. My artist no more left. Chinta, and this dark bit and go. Ready when you're ready. And this dark bit and go. Ready when you're ready. And this dark bit and go. Saka Artwellic, hand straight to the point. Kuch uyo, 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 uyo. Dia gani tsara moyo wangu, yeah yeah. Dia gani bira moyo wangu, yeah yeah. Mwana iye uyo, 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 uyo. Dia gani tsara moyo wangu, yeah yeah. Dia gani bira moyo wangu, yeah yeah. Samone kunaka aiwa itori mbavha akanditsara kubvira pandakamtarira otovhara maziso evogomungwarira vakomana vazhinji ndosaka vachimuvharira nkati uyo aiwa itori pinya akautsara mwoyo wangu ndobva autswinya maida kuti ndite sei kuita sei ndasangana ndesauna kandani uyo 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 ndiakanditsara mwoyo wangu yeye ndiakandibira mwoyo wangu mwana iyeyo uyo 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 ndiakanditsara mwoyo wangu yeye ndiakandibira mwoyo wangu chinzwa iwe akanditsara ndakadhipa munyama chakautsara ndobva auwika but ndichatozodzoka revenge zvekuti 6 dai wandipa strategy but to handisida kupedza nguva kuita sei handisida kupedza nguva kuita sei handisida kupedza nguva saka Artwellic ngatingoenda straight to the point uyo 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 ndiakanditsara mwoyo wangu yeye ndiakandibira mwoyo wangu mwana iyeyo uyo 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 ndiakanditsara mwoyo wangu yeye ndiakandibira mwoyo wangu samone kunaka aiwa itori mbavha akanditsara kubvira pandakamutarira otovhara maziso evogomungwarira vakomana vazhinji ndosaka vachimuvharira nkati uyo aiwa itori pinya akautsara mwoyo wangu ndobva autswinya maida kuti ndite sei kuita sei ndasangana ndesauna kandani uyo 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 ndiakanditsara mwoyo wangu yeye ndiakandibira mwoyo wangu mwana iyeyo uyo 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 ndiakanditsara mwoyo wangu yeye ndiakandibira mwoyo wangu chinzwa iwe akanditsara ndakadhipa munyama chakautsara ndobva auwika but ndichatozodzoka revenge zvekuti 6 dai wandipa strategy but to handisida kupedza nguva handisida kupedza nguva handisida kupedza nguva saka Artwellic ngatingoenda straight to the point uyo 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 ndiakanditsara mwoyo wangu yeye ndiakandibira mwoyo wangu mwana iyeyo uyo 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 ndiakanditsara mwoyo wangu yeye ndiakandibira mwoyo wangu